presenta nyaya makandituma kuna naGwaiman kumapurisa pana uyake kutaisha kunyepera mambo pamusoro changamire nidai takazoenda naGwaiman kumapurisa pamamati Gwaiman wakanyepera dari saka mugori kuini weiita saka endesa munhu kumapurisa. Ndakasvika kumapurisa, mapurisa akati iyo mungandoenda henyu kumapurisa asi munondodzokeswa nekuti ngeyamambo, mambo ndipo panotohira ipapo. Saka Gwaiman unofanira kuripira mambo pane zvaakaita zvekunyepera mambo. Ndiwo mafambiro etakaita. Apeno Gwaiman ndizvo here zvandataura. Mashoko atora makasasa akapinda muzezeniyo. Zveshuwawo takatoti tichitosvika ipapo kumvurisa wakatitambira zvakanaka. Obva atuti harova Gwaiman, shuwa muri muone nyaya yake namata ndinoiziva. Gwaiman panopa kukanganisa. Nyaya yako ndatoizwa ndafonerwa ndiye mupurisa manje. Ngati zvishuwawo kwamata zvawakaita kwamata ndinozviziva kuti wakabvisa mari mudare. Asi problem wazoita ndeyekuti wakasteta padiary book repa 2008 ndo pane nyaya yako kuti ndo paakataurawo mashoko ataurwa nepolisa. Ichokwadi icho wakataura izvozvo kuti ipapo pakusteta kwawakaita Gwaiman apa inini handikuendesi kumasales asi yaya yako nachief. Saka ndauya kuno Anibazona ari kuti chief haana kutyore mutemo akaita zvipachi ichokwadi maizoti chief andimbunyikidza ichokwadi anibazona. Saka tinotenda nekuti mapurisa akatora mutemo echidzosera mutemo kunofanira kunga uri chief. Saka munoti kudii? Ndisandaenda futi ndisandapindura hangu mubvunzo. Pane zvimwe zvandakatozotoona futi pamberi peutoko wachief Saurombe. Ndoda kukutenda panyaya yangu newe kwamata ndokwamata ini ndichadawo kuwasungisawo munomu. Kuwasungisa kwandinoita manje ndiona ndichiti izvo ndoda zvokuti tifambe n'anga timutse mufi nenyaya yekuti vaindirambira paya ndakaoneka ndaita sekuti inini ndakavanyepera. Saka ini ndichauyawo munomu ndichitiwo toda kuti tipuwe n'anga timutse mwana wawo kuti paoneke kuti shuwa Gwaiman wange asikanyetiwo haipo pekuipapo. Apa pekuti ndakakanganisira chief ndinobvuma pamberi paJehovha. Iwe chitsvagire chen'anga uri kutsvaga n'anga uchiti iwo wakapedza kuripa? Nyaya iripo ndongachida kusecha mwana wacho. Ngoti takambotaura nazvo mudare pamusha kuti bari kana uchida kusecha mwana hazvisungiswi munhu. Ndanga ndisikavasungisa. Ndakawada azoda kuasungisa kuti iwe uda kusecha mwana wawo wawakauraya hazvisungiswi munhu. Pakanaka apo. Pakanaka. Unotozwa Gwaiman chief moto yako urikuziya uri kuibvuma ndirambi asi waizviitire nyaya yakaitika apa ndeyekuti ini ndandichitiwo ndikutogonawo kutostetawo nyaya yangu izovhara ini usimboti unondoona unga bharansi ndina kuona ise bharansi andoona ndakatofunga kuti undoona unga datsuriwa handikadaro ndinotokumbira rodherodha swaimandiona ndaura sorry sorry pamberi paJehovha ndikumbira kuti mundiregerere ndiri mwana wenyu zvishuwa hapana chandakaona chakaipa pautongo hwenyu. Saka wakanyepa inyaya yekuti iwe utori munhu panyika unenge uchizamawo kuti asi hapana zvazvinenge zvichibatsira paGwaiman nekuti ngozi ka
ngozi hachisi chinhu chaunokwanisa kuchihwanda nekuti i-venting spirit ichokwadi haukwanisi kuvhika saka ukanyekwa ndiwo unenge uchinzisa padisadvantage ichokwadi because inongoita hau ndikumba kwenyu kurudzi kwenyu ndimunenge muri padisadvantage ichokwadi saka ukazvinyepera wangofanana nemunhu aba chikafu chaabika ichokwadi saka chokwadi chacho kana izvi zvavakataura zviri zvekunyepa chokwadi ndechekuti zvauna uripa kaya aiwa andiri papa ndakasimuka ndichitaura kuti ino ndakavapa mari vaifanira vakandipikisa muri kuona vaifanira vakatopikisa waudzoka futi munyaya yekuti hauna unyepa aiwazve apa ini ndipindurawo zvamuri kundipa ndiri kuti iwoga kana uri kuadhimita kuti iwo wakanyepera mambo iwo saka chokwadi ndechekuti wainyepa kahauna uripa kaya wakaripa here kana wakaripa hauna unyepa saka ndataurawo zvekuti ipapo ndofanira kuti ndiuye kuno kuti zviverifaiwe ndokuti ndipindura kwangu kwandani akaripa handiwe here kwaimani akaripa handiwe here ndini ndakanoti tiri kubvunza iwe wakaripa ndakaita take over pana baba vangu wakaripa here ini ndakabvisa mari yakataurwa nedare mamusha vakatipa ndiwa 278,000 zveshuwa ndikaenda nayo mudare imo yekuri pemunhu wakafa here ndio zvakanga zvastetwa paiti baba vangu nepavaisungwa zvakanyorwe vendatorava takatorenda kutora minitsi acho kwai pamusha yekuta kuti iyo mari yakabvisa yakazi ngekuii zvandandichiona indaiona kuti kudai kwangu kuti inyaya inoita kuti zvamene kuti kukwana musha kwacho zvakafambiswa sei ini ndaitoti vanhu vaikoko vazhinji vaniko vakandiona akauraya munhu ndiani panyaya yavo kutaura nana Changamire asi panodikana wanini pakudikana futi kuti kuzobhadhare mari yekubutsa mufi uyu almost ndinoitsvaga 300-350 ndinoitsvaga ukandogara wandoise kuti pamwe uitutsire kumukuripa hazvisi nyore nyaya inoitika ndeyekuti ndoona hangu kuti makwesheni enyaya muri kundipa akanaka asi zvaidiwa apa zvaida kuti ndokwamata vachikunyasa kugara pasi chaichaipo handisiwo mwana mudoko zvandinoziva zvandakaita ingoti ndashayiwa sapoti kufamba ndiri 1 kudai kufira vairudzi rwangu munhu wakaurayiwa ndiani wakaurayiwa nemunin'ina wangu muri yangani kumba kwenyu 36 saka sei uchiva wena nyaya inoitikepo ndeyekuti vamwe vangu vese hapana uripo pamba ipapo ini ndini ndakatosara nditori pamba ipapo hausi wakauraya munhu handisini kundakauraya munhu saka mari ukamuvhara kuti ndakamuipa asina kunipa wakazonga wakufa unoona kuti ndiwe nebhilief yekuti zvandakaita kazvinokwanisa kuti zvindisapoteka ndisaifanira ndichiuya inini pane zvandakaita kana nemhiko yavakatarira nyaya iyoyo nyaya kuirikuitwewo wakaya nedhayani iyoga ra 2008 uchitiri neinformation iri current ya akanyora information ya 2002 mudhayari ra 2008 echiti information iyi ndakangoinyora musi 3 days after court session nyaya kweyo so ini ndatoti kuti inogona kuita criminal saka mapurisa akati haiti wodzoka kunoku ndoyorukumbira uregererwa ndizvo saka ndakubata nemhosva unobhadhara mbudzi mbiri wakanyepa kwete kunyepera mambo wakanyepa under oath wakapika iwo kuti ndikude utauri chokwadi raiti ipapo pembuzi zvatopera mbudzi mbiri bhadhara pandinofamba nemari handina chinhu saka urutudi nhasi handina saka urutudi ndaiti kana ndikapatarwa dheti oyauswa 50 nemari yedu aidhambuna nembudzi mbiri kana kuti $80 musi wa 15 March bhuku rake iwo ubhadhara tombomuka iwo kana uchizoda nyaya yako yekuti mufi unode kumutswa unotsvaga mari yako dare rakasununguka wodaidza vanhu eko ndokwani iko vamata-mata
odaidza motsvaga munhu wenyu kana kuita namakakasewo zvisiri zvekukoti kuno kumozouya neoutcome yacho yekuti chii chabuda ikoko manje totangira ipapo. Ndakanaka. Saka ipapo ndinotenderwawo here kucomplaina upe mbudzi tsvuka kuchemawo hapana kuchema because iwo kadai wakanyepa uchinyepera any other person tiri kuita iwo mbudzi 1 ngeyekunyepera mambo uri kupazvisisa imwe mbudzi ngeyekunyepa wapika handinokuti simudzaroko uchiti umbowe ndichapa uchave chiri chisina ndo imwe mbudzi yacho imwe yacho ngeyekundisaisa 2 tienda uya nembudzi dzamuswa 15 ukatadza totangira ipapo next